Chivi South former MP Killer Zivhu has delivered a very powerful message to President Emerson Mnangagwa and his administration. A lot of people will say, Panambo mention about this administration, but you get sense kana ukaverenga zvakanaka. He says, my heart bleeds for my country. I always have sleepless nights when I think about the orphans and the widows. Life is now expensive. Fear is now our daily bread. Silence is now our only way to survive. A hopeless future is now our daily dream. And he asks, until when? And the answer is, until we all got up or get up and go to vote for church. Saka, you see kuti isisu tiri kuda shanduko munyika yeZimbabwe. Toda shanduko munyika yeZimbabwe, and I know it's very, very, very difficult to speak out while you are in Zimbabwe. You are risking your life. Uri kuzvigadzirira njodzi kana uri muZimbabwe uchitaura about change. Saka you see kuti we have been silenced. You see kuti prizes each and every day paunoenda kutown unowana zvinhu zvakakwira, paunoenda kutown unowana zvinhu zvakakwira, paunodzokera kutown unowana zvinhu zvakakwira. Unoenda kutown une budget ye $50 uchitika grocery kangu kachakwana. Wosvika kutown kuya wosvika woona kuti grocery $50 half ye grocery rawanga uchitarisira. Wochitanga kuti gaindifonere mukadzi timbotaura nemukadzi tite mwini kuti chotosiya chii, hakuna network kureserve. Wosenda message inoita 2 hours isati ya deliver. Kombi 1 inodzokera kumusha mune makunzwa kumana aita itindi. Woti chirega ndimanye ndinotenga, wana futi mtengo wakwira kana kuti zvawanga uchida zvapera. That is the kind of life we are now living. Tosvika rini sevana veZimbabwe takadaro? Kusvika tese tasumuka taenda tanorejista kuvhota. Kusvika tese tanzwisisa kuti vari kutaura havasi kutaurira matumbu avo, vari kutaurira munhu wese wemuZimbabwe. Ndotsaka uchiona kuti isu takati zveupfumi hazvisina basa, zveupenyu hazvisina basa. Chaane basa ndechekuti nyika yeZimbabwe isununguke. Saka sevana veZimbabwe handei tinorejista kuvhota. Kana uri kudiaspora, please donate something to those who are on the ground. £10 chaiyo yakawanda, $10 chaiyo yakawanda. Ukawanawo majezi ebhora chero akashanda, tipei tiwane something chekuti tishandise. Mabhora chaiyo ukange une mabhora ngaauye. Chese chamawana guys, dzingava computer chaidzo. Unoziva kuti inini I have been appealing to people to say, even if you have macomputer musingachada, tipeiwo tende tinopa vana vari kumusha vambozivawo chinonzi computer kuti chii, vatangewo kudzidza about macomputers, especially tikaona malaptops ekuti you can charge it, yobata moto wayo, vana vogona kuziva kuti chinombonzi computer chii. We have appealed for anything and everything kuti vana vari kumusha vabatsirike. Chese chaunowana chine kavalue mbichana tipe. Zvimwe zvacho togona kutengesa totsvaga valuable products dzinoita kuti vana vagone kunge vachibatsirika. Kana une printer chaiyo yausingachashandise, tipei maprinter iwayo. Tite make sure kuti tagadzirira vana